Tinokuchingamidzai zvakare hama wadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso, zvirongwa zvinotarisa chitsauko chimwe nechimwe chemubhaibheri. Nhasi tiri pana Mapisarema 147. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko 147 sekura kwatakaita chitsauko chechipiri takusvika pazvitsauko zvishanu zvisingazikamwi kuti ndiani wakanyora nekuunganidza. Zvinoreva kuti zvitsauko kana kuti inziyo dzinogona kuimbwa chero nani zvake, nziyo dzokurumbidza Mwari. Iye zvino hapasina kuchema-chema. Mapisarema akambotanga achichema chaizvo, but iye zvino angokungokudza kurumbidza. Ndiri kuona kuti pakupera kwoupenyu tichazenge takungorumbidza. Izvo zviri kuitika muupenyu hwako, ziva kuti uchiri kunana 145 uko, asi kana wapa 146 kurumbidza chete tinenge takungofara. Nhasi pana 147 kwanzi nemuimbi panapa, rumbidzai Jehovha nokuti zvakanaka kumuimbira. Amen. Uye kabva kwanzi zvine mutsigo, it is pleasant, it is calmly. Mavara ashandiswa ndaashayikira shona yakanyatsa kuti tsvikiti. But chinhu chandifadza panapa ndezvekuti zvakanaka, zvakakosha, zvinoremekedzeka. It is beautiful kukudza Mwari. Chimwe chataugwa panapa nemuimbi kwanzi, Mwari uyu anoita sei? Anoponesa vane mwoyo yakapwanyika. Amen. Agopomba nekusunga maronda emukati meupenyu hwevanhu. Hey, mukati meupenyu pane kumwe kupwanyika kwemwoyo kunoitika nemaronda akasiiwa nezvimwe zvakaitika muupenyu hwako. But Mwari kwanzi anobhandecha, ndiye anoisa GV, anoisa mushonga pamaronda eupenyu hwako. Maronda aya ari pamwoyo, hasi mamaronda ese. Mamaronda anogona kurapa nemadhoktors enyika ino, but ronda ari pamwoyo rinotoda Jesu. Kabva kwanzi anoita sei? Kwanzi iye ndiye anosimudza vanenge vakazvidzikisigwa, anosimudza even vari mukati mechinyi meguruva. Obva kwanzi ndiye Mwari anopa. Hey, ndapada vesi ya 9, anopa mhuka dzesango zvekudya, ndiye anomeresa bundo. Kana Mwari achichengeta mhuka, angatedzei kuchengeta vanhu vaakasika nemufananidzo wake. Kwanzi anochengeta even neshiri nemanyana chaiwo anochengeta. Kabva kwanzi Mwari haafariri, iyi vhesi unoda kuti tirangarire, ticherechedze, haafariri simba remabhiza kana kufarira tsoka dzinomhanya, but Mwari anofarirei? Mwari anofarira vanhu vanoimba naye. Anofara kana tichiimba naye. Haafariri zvatinazvo, ndo mabhiza akaya, kukasika kumhanya kuwana pfuma, asi zvofarigwa naMwari. Mwari anofarira vanhu vanoimba naye. Kwanzi iwe Jerusarema, kudza Mwari. Iwe Zioni, ziva kuti Jehovha ndiMwari. Pakupedzisira muimbi anobva atsanangura zvinotaridza kuti ndevapa vanofanira kudza Mwari, nokuti Mwari anoitei mukati mevanhu. Kwanzi Mwari anopa runyararo mukati meupenyu hwako hwese. Mwari anokupa murayiro mukati menyika, anopa mirayiro. Mwari anodzinga zvakaipa zvese zvinogona kutinetsa nekudzinga mhepo inenge ichivhuvhuta mukati meupenyu hwako. Ameno chinoitika muupenyu hwako pamangwanana nabata, Mwari anogona kudzivirira, anogona kutibatsira. Yazofarira pakupedzisira anoti hakuna imwe nyika yakaitikwa zvatakaitikwa naMwari. Hey, Mwari wakatiitira zvinhu zvikuru, hakuna umwe akazviitikwa zvawakaitikwa izvi. NdiMwari wega akazviita kwauri wewe chete. Ngatinamatei. Ishe tomutendai, tinomutendai nezvamunotiitira. Dzimwe nyasha dzamakatiitira hatina kufanira Baba. Tinokudza zita renyu pamangwanana ano. Tinonamata kuti simudzaiwo marombe mukati meguruva, muvagadzirewo pazvituro vagokudza zita renyu. Muvape rwiyo rwokukurumbidzai masikati neusiku. Muzita raJesu tanamata. Amen. Kana muchida kunibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.